benzi kuda rendwa munokuti nikirikina vatipa manhikiriki ma30 machichi tichizoona zvinhu isi kuno kwavanhu vamwana vachinza kuti vari kufara nesu but hapana kana chiri kumbokandwa kandi kudii. So vati kuda chete ndiye tasi ndiyo munoona chiti anongokandirwa zvinhu achidii kusaidi ikoko kweo. ini namhendo kwapedza last year chaiyo last year pachine brother yako minox ye before isi ndopandakapedzisira kunhikirikina but handiunozvishandira ungete pressure nazvo stereke handizonhikirikina hangu but wanokupota even ndikaona showa mashoma iyo ndiyatinonhikirikina ndinowanopota wachingotidaro so because vanongoziva kuti kufamba kwatiri kuita chidaro mazve kunhikirikina kutongotamburirawo totondiwanewo saka une hasha aiwa hasha dzimwe dzinozongoitwa handina hakusere butiwo zvinopa munhu kufunga saka kudii kufungei ipapo pakuti kuda kapiwa iwo wakatadza kupiwa eka waidawo kupiwa ndainge ndakanditonetarisirewo aiwa mai manje chichauyewo kwako chimuti chinenge chiri kwemumo mai manje chimuti chinenge chakwako asi vazhinji vari kuti hanzi vari kundionako but indiiti muri kuzvifambisa seko muri kudiko muri kuzviona ndambonozviona ndinzwa kuti zvachichi but ipapa vanodhisaiva kutsvaga kuda ndiavo vanonhikirikineko uyo ausumbotsvaga ini ezvinezvi tatomusecond term this time second term yechi mwedzi wato second term zvikoro zvavhurwa from last year hamino muna nhikirikini kutanga kwadhisemba ndopandikapedzisira kuwana but uyo une maruda rikakuda kayo saka kuda anofanira kumboita achimboonekwawo une mari kabut mari ka haingoramba yakadai mari inomboitwa ichishanda hatitaure zvangu zvinhu kudii but mari inomboitwa ndichishandisawo kuti ndikangoona changondigubhula ipapapo ndikangoti ndachida yakutoshanda mari chitongodaro saka ndingoramba ndichingoti nemabhukuza nditikazofamba ndichitaurira munhu wese kuti ndadaizvi eka saka pautaziyapo avarekeda tongopedzisa kukagrafti kanguwaka ndikatongopedzawo ndima ndapedza basa watokesha mari ndatokeshawo pashoma ipapo uzorwadziwa nekuti kuda azoisura ka30 aiwa apa tapota wachitenzanisa apa iwe unongochikesha everyday ka pane dzimwe 2 days andikamborovha hangu apa kwangu kune chando ichi yedu yaya mari yekwashuto makadzita se arongoramba chingoti tanzosvika paweekend mira weekend kudedi achingondibata musoro achida kungonditenge bhambi handisi bhambi ke utati kwatsaga uri tsaga kabiripo ndisinhikirikina utati kwatsaga mbozi chinhu chavo chechi ndaida kutovaudza kuti chinjenjenda kungoita taingotiwo ndakazongoteerera mukadzi wacho ndakazomboya akaita kakupenga akataiwa chinhu anochida sana kubota waratikana mukadzi uyo apindira achizviziva rega ndimbomira futi mbichana ndo zvandakangonhikirikina iye achingoona vachingonditi mira svika weekend ipapapa weekend chichi tingoti tiri kuzviona zvedu eka saka pakaipa ka pakaipa dondo ari maimanje bilibe maimanje chimuti chinenge chakwako andika titonetarisirewo chimuti chinenge chakwako kana makandirwawo usanyanyobatikana stereki andika aiwa kuzobatikana zvanguwo kana ndichimboona zvandiri kuwana ndizonyanyoita hangu pfungwa because apo wangu katotsamwa ka uchitanzi wakadhugu chichi ndiye aringowana inanzi kuwana zvinhuwo zvati ndichongoita nge tiri kutambawo tese semunhikirikini tese dondo ari maimanje zvinoita zviringoda ungoti ngomira kwakanguva mbichana andika kanguva kacho ndovakada kutombomirira ika kutango from not akumbospenda tongoonawo totiwo anytime tea time tinongoonekwawo but ona apa kurasa marara hausi kumboyewo padheni pedu apa ona padheni pedu pakazara ari kuramba vachindimisa ani aripo mudhara mukuru achingoramba achingotiti mande ikasvika pamuhapu pamwe ndikamuona apo hamene ndakamuona ndichitopedza kushifta apo ndichitoti ngoroka haina kana chinhu angoramba chingonditi mira
mira ipapo mukozi vakareba achingoti mira chiringotidai nerwoko chichi saka ndakangomirirawo bhozi nipo kana basa ndikatopiwa ndikanotukupa ipawo ndodzoka ndichitopa finisha izvozvi nendatopinda panhikirikawana asi vanofana kutakura achibva ngonoenda nawo mudhara asvika futi ane chikwereti chikwere chemari ane 1 years asati anhikirikina saka vanzi ukati chikwereti nechimwe chikwereti pamusoro saka ndopamwe ndozvaingoramba chingonditi mira bhozi dai pamwe anga sina chikwerepo dai ndakatoatakura kudhara usarudza piripo iyo ndisarudze ini pandatongonikirika izvo nezvinasa kuna basa ngora haina kuzare ndokutoda kutongoenda zvakupa makongo apapo pamunhu angatonti chovhawo zvezuva ranhasi makongo anobhadhara makongo anobhadhara ndanopa maUS futi ko yedu wemunoma munomo ndezvapo nepapo apo nepapo asi makongo anopa maUS ma5 ma$2 madhola 50 saka ndichitomhanyira kuenda ndichitoti zvangora yangu yakatoda ndikatosvika pamakongo apo ndatopindawo ipapo kuti avanozobvisawo zvavo but makongo anondichengeta ndovanhu vari kundichengeta iva kojonshop akamirapo yanobhadhare mazuva ano iya zvalobo zvakugara nemukadzi anoenda kungoona ngokuti asi kubhadhara chai mazuva ano kwandira achanyanya pamwe anenge ane vanhu vake unza jonshop hanzi hausi kubhadhara taura hanzi chikwere chakwe haiwa zvikwereta hamunaka hamisi kutumira basa tendichitoda mabasa kuti mutudze mabasa manje vari kutsvagwa vanhu vavo ndiripo munhu anoda kufamba mazvese kuenda kunotora mumwe munhu ndiripo pane mukadzi kandosaka kamone manje saka ndo patiri kumbotarisira kuti zvinosvika kupi hairi bhobhi iripo here wagrafti rako iti yauri kuita ise aiwa ipapo ndikatongodai nepamakongo apo ndatopedza ndichingobva pamakongo neizvi ukatoona ndakutodzika kudai ndatopedza basa ndatopedza anenge akuziva mashure anhasi anonoka alright thank you iripo tobatana nika yeah.